tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Ronzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference yama-Seventh-day Adventist. Mustudio nhasi tina Chaiye chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwaziwa vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya watinawo nhasi unotiwo muIsraeri Ndiani. Very good. Muisraeri ndawati very good. Chidzidzo chauya namufundisi vateereri. Ndofunga pamwe chichagona kubatsira inini nemi pamibvunzo yandinosangana nayo inobva kwamuri. Dzidzo zvatakaita kumashure pataishandisa Bible zvinenge zvichiburitsa pachena zvatinotarisirwa kuita naMwari, kadyiro kanofana kuita vana vaMwari, Mwari achitipa simba tinofana kuchengeta mitemo yake nezvimwe zvidzidzo zvatakaita zviya. Saka mibvunzo iri kuzobva kwamuri vateereri, mimwe yacho iri kuti pamuri kutaura kadyiro kevana vaMwari, kuchengetwa kwemitemo nevana vaMwari, hazvizi zvinhu here zvaifana kuitwa kuna Israeri zvisaapply kwatiri nhasi? Saka manzwa ndati ndofunga chidzidzo chenyu chichandibatsira kupindura mibvunzo iyoyo yandiri kuwana kubva kuvateereri. Yes. Alright. Regai titange nekuverengerwa Genesis 1 verse 27 na 28. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake, akamusika nemufananidzo waMwari, akavasika murume nemukadzi. Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa nepamusoro peshiri dzedenga nepamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Tiri kuudzwa panapa kwakabva nemunhu kana kuti tikati kwakabva nevanhu, origin yevanhu. Okay, manyuko emunhu. Okay. Saka apa tobva taudzwa vanhu vekutanga kurarama panyika, Adamu naEva, vakasikwa naMwari vachibva vaiswa panyika. Okay. Vaiswa panyika vonzi chiberekanai muwande, ndakupai ushe hwamunofanira kubata panyika. Okay. Ndo karongero kaMwari achiisa vanhu panyika. Okay. Right, Adamu naEva. Saka toda kuteera nhoroondo yevanhu, asi musoro wedu wenyaya kuti muIsraeri Ndiani. Saka titaregai tidzokere kumavambo wakatangira vanhu panyika, tikuzoona kuti muIsraeri anobuda nepapi tichifamba nenhoroondo. Okay. Ande pana Genesis 3 pavhesi ya17 kuenda pa19. Genesis 3 verse 17 to 19. Right. Kumunhu akati, zvawateerera inzwi remukadzi ukadya muti wandakakurayira ndichiti usaudya. Zvino nyika yatukwa nemhosva yako, uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose upenyu hwako. Ichakuberekera minzwa neutumba mbeva. Iwe uchadya miriwo yomusango. Uchadya zvekudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu, nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva uchadzokera zvekuguruva. Right. Mukupindana kwemazuva munhu akazonyengerwa naSatani, but Satani akauya through nyoka. Right. Apinda nemunyoka
achibva anyengera Eve. Okay. Anyengera mukadzi ndokubva zvanhanhirawo kuna Adam. Okay. Asi zvakavaunzira minzwa dzekutaura kuri kuita ndimai kureva kuti zvakavaunzira kutambudzika pamusoro watochinja zvichizonoguma nemurufu. Saka kunyengerwa kwavakaita kurunzirwa kubva pamutemo waMwari zvakaita kuti vabve mukufukidzirwa nokunaka kwaMwari. Ndobva pauya nhamo mberi kunzi minzwa, pauya matambudziko anoramba akangosonana nemunhu kusvikira achinosvika murufu. Tiri chapter 3 yo yaGenesis, tiverengere vhesi ya14 na15. Genesis 3 verse 14 to 15. Jehovha Mwari akati kunyoka, zvawaita izvozvo watukwa kupfuura zvipfuyo zvose nekupfuura mhuka dzose dzesango. Uchafamba nedumbu rako, uchadya guruva mazuva ose upenyu hwako. Ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi, nepakati perudzi rwako nerudzi rwake. Irwo ruchapwanya musoro wako, newo chapwanya chitsitsino charo. Right. Mwari nyoka iyo Satani akanga auya through nyoka. Right. Nyoka ndobva yataura semunhu ichitaura naEva. Ari Satani apinda munyoka. Saka nesimba rake raanaro akagonesa nyoka kutaura semunhu. Saka nyoka ndobva yachifurira. Saka nyoka ndo yavesvikirwa rekutanga. Nyoka ndo yakasvikirwa, akasvika pairi aive Satani. Right. Ndobva yataura ikati kuna Eva, aiwa muti wamuri kunzi musadyoiwa, pane zvamuri kutovharwa ipapo. Mukadya munongwara, onei ndakugona kutaura semunhu. Ndakatodyawo muti uno, ndokwazvakabva nako kungwara kuri mandiro. Saka imimika muri kuda kutodziviswa kuti musangware. Mukadya muchatongwara, mutofanana naMwari. Handitozviona. Saka vanotaura vanoti iwo nyoka panguva iyoyo pakusikwa kwayo yakasikwa iine makumbo, iine mapapiro, yakanaka. Apa payanzi uchafamba nedumbu waitwa murango. Chimiro chatinoona zvinezvi ichi chakatokonzerwa nekuti yakabvuma kuita kusvikirwa. Saka Mwari ndokubata ndokupurura mapapiro nemakumbo kwakuisiya yakufamba nedumbu. But iyoyo iwarning manje kuvanhu vanosvikirwa kuti nyoka kana yakabviswa makumbo nekuti yasvikirwa, handitozviona, yashandiswa naSatani kusvikirwa nekunyengera vanhu. Munhu anosvikirwa nhasi chaanosvotesa Mwari unoziva kuti chii? NdiSatani umweyo, because vakafa vakatofa vari kumarinda havadzoke pavapenyu. Saka chinosvika pahama dzedu dzivanenge vachiti ndasvikirwa, ndesekuru vasvika. Muchidzidzo chanhasi kumwe kwese ndosi kunzwa mandijekesera manje, because ndaisishamisika kuti sei nyaya dzenyu zhinjika hamubve pamasvikiro, nyaya yemasvikiro nevauya, because zvaakubuda pachena meno vateereri kuti zviri kukujekera here kuti chinosvika chiya chatinoti tete vasvikirwa kana kuti mbuya vasvikirwa, havazi vatinofunga vakafa, ndiSatani nemweya yakaipa inenge yasvika. Saka hachisi chinhu zvechiwa chamungasekerera vateereri, fambei pasi. Saka unoziva kuti manje chinotsamwisa Mwari ndechekuti svikiro, munhu anosvikirwa nhasi ari kushandiswa naSatani kunyebera vanhu. Because anenge achivanyebera kuti ndisekuru wenyu vauya, nditete wenyu vamuri kutaura navo, vari kutaura kuburikidza neni. Yeti ari Satani akasvika panyoka. Saka pepe vanhu pavanenge vakubva vachitouchira pepe mufundisi, vachita sekuru, kuuchira Satani. Anobvuma kunzi ambuya, anobvuma kunzi sekuru, haanei nazvo as long as marasika bedzi. But ko apa pekuti anenge asvikirwa pastor kane kari kana kamwana kegrade 4, but vanhu vanenge vachitouchira kudai vabvisa bhutsu. Unoziva kuti ari kuuchirwa ndiSatani. And kana angobata pfungwa dzenyu mukabvuma kuti zvasvika pakamwana, haanei nazvo, chake ndechongoti manyengerwa. And manyeberwa kuti ndisekuru, manyeberwa kuti baba munini, manyeberwa kuti ndaatete vauya pakamwana aka.
saka kusvotesa mari chaiko izvozvo manje. Saka Mwari anenge achiti iwewe svikiro wacho une mhosva futi. Why? Because washandiswa naSatani kunyepera vanhu vangu vachifunga kuti vari kutaura nemunhu akafa asingadzoke. Saka kusvikirwa vateereri imhosva kuna Mwari, zvinogumbura Mwari, zvinosvotesa Mwari. Because plus haisiri vanonzwa kuti manoda kutirambidza zvetsika dzedu. Hadzizi tsika dzedu, itsika dzenyoka. Because nyoka ndo yakatotanga netsika nehunhu. Panzongororei pastor, because ndosangana navanhu vachiti aiwa zvamunoita zvireiti pamunozokanganisa vakomana ine kuda kubvisa vanhu kutsika dzavo. Right. Kumwe kwese vanenge vachita kunge tiri kuwirirana neshoko raMwari, asi unozonzwa kuti pamuri kukanganisa imi vakomana muda kubvisa vanhu kutsika dzavo. Right. Hadzisi tsika dzaana sekuru vedu, itsika dzenyoka. Vazukuru venyoka ndo vanofanira kuita zvekusvikirwa. Because ndo yakatanga nazvo and yakapanishwa, punishment iri permanent, iri kutoonekana naso. Ukaona nyoka ichifamba nedumbu isaini yekuti Mwari anovenga kusvikirwa. Ndosaka kuna Leviticus kwainzi kana pakangoita mukadzi anosvikirwa pakati penyu urayai. Mwari airatidza hasha chaidzo because uri kushandiswa kunyepera vanhu. Asi pastor, muri kuti here Mwari achiri kungosvotwa sezvazviri kubuda izvi? Achirongosvota. Ndosaka Bhaibheri richirungotaura kuti siyanai nekusvikirwa. Because chinhu chinotenge chinogashirika ka. Chinogashirwa nevanhu kwete naMwari. Mwari agashire. Pandima iyoyi kai pane chirahwe chimwe chiri kubuda. Nekuti panzi ndichaisa ruvengo pakati pako iwewe nyoka nemukadzi. NdiSatani ari kuadhireswa apa. Ari kunzi ndiri kuisa ruvengo pakati pako nevanhu. Iwewe ucharuma chitsitsino chevanhu. Kana kuti cherudzi rwemukadzi. Right. Asi irwo ruchapwanya musoro wako. Rudzi rwemukadzi ruchapwanya musoro wenyoka. Chirahwe chiri kutaurwa panapa izano reruponeso. Mukuti kudini? Hatindi pana vaHebrew unzwe. Hebrews 9:22. Hebrews 9:22. Right. Zvirokwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvose zvinonatswa neropa. Uye kana kusina ropa rinoteurwa, hakune kanganwiro. Hanzi Adamu naEvha pavakanyengerwa vakaita chitema. Saka chitema hanzi kuti chiregererwe chibve, chinotobviswa neropa. Ndozvataura Bhaibheri. But inzwa pana Hebrews 10:4. Unzwa kuti zviri kurewei. Kureva kuti vanhu voenda kumabira here vachiuraya mombe nembudzi. Hebrews 10:4. Nekuti ropa renzombe nerembudzi haritongogone kubvisa zvivi. Right. Kana zvanzi mhosva mumisha dzinobviswa neropa, hadzibviswe nekunopira mombe, nekupira mbudzi kana hwai kana huku. Aiwa. Kunwa musiya. Handizvo kutowedzera kusvotesa Mwari ikoko. Saka zviri kurehwei kana pachinzi zvitema zvinobviswa neropa asi risiri remhuka. Handei pana Peter wokutanga 1. Peter wokutanga 1 verse 18 na19. Verse 18 na19 vateereri. Pana Peter wokutanga 1. Muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinovora, nesivheri kana ndarama pamufambiro wenyu usina maturo wamakasiyirwa nemadzibaba enyu, asi neropa raKristu, seregwayana risina charinopomerwa, risino ruvara. Saka hanzi hamudzikinurwe nezvinoora, mombe dzinoora, mbudzi dzinoora, ende hapadiwe mari apa pakuponesa munhu kubva muchitema, asi tinoponeswa neropa raJesu. Saka Satani paaiudzwa kuti iwewe uchapwanya chitsitsino, asi rudzi rwemukadzi ruchatswanya musoro wako, pakutotaurwa zvaizoitika kumberi paKalvari. Paaizondouraya Jesu. Saka kuuraya kwakaita Jesu ndokuri kufananidzwa nekungoruma chitsitsino. Nekuti kuuraya kwacho kwakuri temporary, akamuka. Asi iye manje Jesu nekufa ikoko akabva apwanya masimba aSatani. Saka nekumwe kutaura Satani zvaakaita zviya kunenge kungoruma chitsitsino. Because munhu akaruma chitsitsino unongokanda asi uchienda. Haufi. But ukapwanya chinhu musoro chatora. Saka Satani pamuchinjikwa manje pakafa Jesu, simba rake rekuramba akakwidibira vanhu muchitema nekusingaperi ndorakaviswa. Rinobva sei vanhu vanenge vatenda muna Jesu vakuwana upenyu husingaperi. Ndokupwanywa musoro kwaSatani.
ndokupedzwa kwemasimba ake paKalvari. Saka ndopfungwa yakaiswa muna Adamu. Sekungere muri kuti ndona patairuwa nyoka tichikuraka. Ngenzi rwamusoro ukarwa musoro kudai. Watopwanyika wese dzinogono kunozongona chimuswe chichingotamba but kungodai yako kwemuswe patapasira. Saka muri kuti here iye zvinezvi kunyangwe Satani achiriko kungodai kwemuswe but kune vakatenda muna Jesu, kuna vakatenda apasisina. Saka ndopfungwa yakadyarwa muna Adamu manje. Kunzi matadza asi kumberi uko pane nzira yekubuda nayo muchitema. Chinobudwa machiri neropa. Saka vakabva vadzidziswa manje kanamatiro. Ndozvandandaoda kubvunza saka vochidi. Enda pana Genesis 4 tisati tanzwa kambo uverenge verse 3 kuenda pa5. Genesis 4 verse 3 kusvika pa5. Zvino nguva yakati yapfuura, Kaini akauya nezvibereko zvevhu chive chipo kuna Jehovha. naAbheri wakauya namakwayana ake embongora namafuta awo. Jehovha akagamuchira Abheri nechipiriso chake, asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Saka Mwari akabva adzidzisa vana Adamu manje kuti kana makunamata, muchiuya kwandiri, uyai nezvipiriso. Mopota muchiuraya chunhu, chifuyo, pachinobuda ropa, murangaridzo, mucherechedzo, wekuti muchabviswa muchitema neropa. Asi kwete rehwai yamaurayai, raKristu zvichaitika kumberi uko. Saka Kaini paakaramba kuuya nechipfuyo, achiuya nemabagwe nezvakarimwa, zvisingabude ropa, Mwari akati hazvisi kutsanangura nyaya yandiri kuda, because vanhu vanoponeswa neropa. Ndokanamatiro kandakuda, vanhu vachatenda muna Jesu anozouya. Kutimbidzirai pfungwa ipo mufundisi kuti nyaya yaimirira Jesu anozouya. Because ndikutya kuti mumwe munhu pamwe achangojoina chirongwa izvozvo anzwa tatotanga, anogona kutofunga kuti pakutodiwa nyaya idzi dzekuramba tichiita zvipiriso, ototanga kunorasira huku nembudzi vachida. Yaive kunongedzera mufananidzo bezwa kuti pese paari kucheka hwai, paari kucheka mbudzi, arangaridzwe kuti muchaponeswa neropa reachafa paKalvari. Saka garai maisa pfungwa dzenyu kuKalvari iri kumberi, asi kuti murangaridzwe every day. Potai muchiita mitambo yacho pakunamata kwenyu, muchiuraya chinobuda ropa. Toda kutenda vateereri, but musakanganwa kuti chidzidzo chedu chiri kuti muIsraeri ndiani. Ndofunga muchafamba nesu kuti zvinyatsocheka. Ngatimbonzwa kambo vateereri. Ndiani vanoyera zvionetso zvaonekwa, mwenje yenyu batitsani munochingamidza tenzi. Onani anouya, Jesu mambo anouya kuzotonga. Onani chekuti musunungurwe nguva chena nezviremba, kasikanyi kutaura. Onani anouya, Jesu mambo anouya kuzotonga. Onani atigadzirira nzvimbo muumambo wake iyo, taurani chezvemudza tsuri isati yaridzwa. Onani anouya, Jesu mambo anouya kuzotonga. Onani tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. muIsraeri
Ndiani. Regai tiende mberi, tiri kuteera nhoroondo yemunhu kubva pamavambo pakusikwa kwevana nepana Genesis 6 verse 1 to 8 tiverengere mfundiso. Genesis 6 verse 1 to 8. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika vachiberekerwa vanasikana, vanakomana vaMwari vakaona vakunda vevanhu kuti vakanaka, vakazvitsaurira pakati pevose vavakada kuva vakadzi vavo. Ipapo Jehovha akati, mweya wangu haungarambe uchigara mumunhu nekusingaperi. Zvaari wenyamawo hake, naizvozvo mazuva ake achava makore 420. Panguva iyo kwakanga kuine vanhu varefu kwazvo panyika. Nepashurewo, kana vanakomana vaMwari vakapinda kuvanasikana vevanhu, ivo vakavaberekera vana, ndivo vaive vanhu vane simba vekare vakanga vakakurumbira. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwevanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzekufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo pake. Jehovha akati, ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika, vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga, nekuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Asi Noa wakawana tsitsi pamberi paJehovha. Vanhu pavakanga vachiwanda panyika, Yes. vaiwedzerawo kutadzira Mwari. Okay. Saka pari kunzi vana vaMwari vakanoroorana nevana vevanhu. Shure kwekufa kwaAbheri, Mwari akazobereka Seti. Seti akakura aine hana yaitya Mwari. Saka vedzinza raSeti ndo vanodaidzwa kunzi vana vaMwari. Mubhaibheri vari kunzi vanhu vaMwari ava ndevedzinza raSeti. Vanhu vainamata. Kwete ngirozi, vanhu chaivo vekudzinza kwaSeti. Saka vainzi vana vevanhu ndio dzinza rokwakaini. Wokuponda muningiri. Handiti wazviona. Saka pakuroorana kwavakaita zvaiwedzera uipi pane vanonamata. Sizvo zvinongoita, ndosaka kuchikurudzirwa neBhaibheri kuti rooranai vanotenda zvakafanana. Okay. Because ukanotora munhu ane kutenda kwakasiyana nekwako, kutenda nechinamato chinopombodzwa, chinotuvidzwa, handiti wazviona, kunozanganiswa unhu husingadikwe naMwari. Ndo zvakanga zvaakuitika. Saka vanhu vakanzi anzi pfungwa dzavo dzakangozara kuipa bedzi nguva dzese. Zvekuti vanhu vaiti akagara achifamba achiita sei anenge achingoronga zvakashata mumusoro make. Mwari achibva ati vanhu ava ndakuvatemera 120 years dzemutsa vachiparidzirwa. Ndoda kuzoparadza nyika inoyi nemvura. Ndobva adedza Noa akati ndiwo andaona une hana inonditeerera. Chiparidzira vanhu ava uchivaka areka. Noa ndokuvaka ngarava 120 years. Vanhu vakapindutswa nekuparidza kwaNoa pa 120 years. Yes. Mudzimai wake nevanakomana vake 3 nevakadzi vavo. Varoora vaNoa. Saka ndo vanhu 8 vakapinda muareka vakapona pamurove. Vamwe vese vakaparara. Mwari akati regai nditange paNyohani. Kutanga futi naNoa. Asi Noa muzukuru wani waAdhamu. Handei tinonzwa manje kubva mushure memurove. Genesis 10 verse 1 neverse 32. Genesis 10 verse 1. Ndiwo marudzi evanakomana vaNoa, naShemu, naHamu, naJafeti. Ivo vakaberekerwa vana shure kwemvura zhinji. Verse 32. Ndidzo mhuri dzevanakomana vaNoa nedzimba dzavo nendudzi dzavo, kwavari kwakabva ndudzi dzose dzakapararira shure kwemvura zhinji. Saka Noa aive nevana 3, Shemu, Hamu naJafeti. Yes. Saka zviri kunzi shure kwemurove vana ava vakatanga kuberekana nemadzimai avo because vakapinda muareka vatoroora. Saka hanzi vanhu vese vamuri kuona panyika ndozvataura Bhaibheri vakabva kuvakomana 3 ivava. Ende kana muchidzidza muBhaibheri mukaverenga Genesis 10 neGenesis 11 ndai muzonoverenga vateereri muchaona kuti Hamu ndiye akapinda kuno kuAfrica nevana vake nevazukuru vake ndo vakatora Africa. Because akabereka vana Mizraim, vana Puti nana Kushi. Kushi ndiye munhu mutema. Ndiye akazouya kuEthiopia. Vana Mizraim ndiye akasara ari paEgypt. Puti akaenda kuLibya. Uyu Jafet akaenda kuEurope.
Shemu akaenda kuAsia Minor nedzinza rake. Saka ndo vana vakazosadza panyika pese. Chinda pana Genesis 11 tiri kuteera nhoroondo yevanhu, tamboteera kubva pakusiku kunosvika pamurove, vanhu vese vachibva vaparadzwa. Ndobva kwasara Noa nevanakomana vake, ndo vazobereka. Hatinzwei kuti vakuberekana vachiwanda zvakafamba sei. Asi mukuzizera kuti matiti musoro wenyaya unonzi kuti muIsraeri ndiani. Tiri kutsvaga kuti muIsraeri anobuda nepapi panhoroondo yevanhu. Genesis 11 verse 1 kuenda pa8. Nyika yose yakanga ine rurimi rumwe nokutaura kumwe. Zvino vakati vachitamira mabvazuva vakawana bani munyika yeShinari vakagarako. Vakataurirana vachiti, uyai ngatiite zvitinha tizvipise kwazvo. Zvitinha zvikava mabwe avo, nebhutumini rikava dope ravo. Vakati, uyai ngatizvivakire guta nerusvingo rune musoro unosvikira kudenga. Tizvimutsire mukurumbira kuti tirege kupararira panyika yose. Ipapo Jehovha wakaburuka kuzotarira guta norusvingo rwakanga ruchivakwa nevanakomana vevanhu. Jehovha akati, tarirai vanhu ava ndivamwe, nerurimi rumwe vose. Zvino ndizvo zvavanotanga kuita. Zvino hakuchina chinhu chavangada kuita chavangadziviswa. Handei tiburuke tindopesanisa rurimi rwavo, ipapo kuti varege kunzwana kana kutaurirana. Jehovha akavaparadzira ipapo vakapararira panyika yose, vakarega kuvaka guta ravo. Chii chakaitika panapa? Vana vaberekwa nevana vaNoa. Hanzi vese vaitaura mutauro mumwe chete. Ende vanga vachiri kugara panzvimbo imwe chete. Mwari ati berekanai muwande muzadze nyika yese. Ivo ndobva vati hatizi kuda kupararira. Saka uyai tivake guta tigare tirambe tiri pamwe chete. But nezvataita izvi zvekuramba kupararira, pamwe Mwari anogona kuda kuzotiparadza futi nemvura. Namashuwa. Saka ngativake rusvingo runoenda mudenga. Tafungawo tigare tazvigadzira. Kana mvura ikazonaya tinongokwira nemasteps tichienda mudenga aisvike ikoko. Handiti wazviona ka. Saka hanzi Mwari aona kuti ndo zvavakuita akazoburuka ndobva ati kuti tiparadzanise vana ava, regai tisike ndimi. Languages. Ndobva adira mweya wemitauro. Saka kuparadzana kwavakaita vakangoti vari kutaura language imwe chete vachienda nekwavo, vari kutaura imwe vachienda nekwavo, havachanzwanana nepakutaura. Ndo zvakasaka vaparadzani. Handiti wazviona. Asi vana vomunhu mumwe chete ava, vazukuru vaNoa. Nao vateereri, izoverengai Genesis 11 tichangononga ndima imomo. Toda kuti pavana vaNoa vaiti Shemu, Hamu naJafeti, timbosiya Hamu, timbosiya Jafeti, timboteera dzinza raShemu. Handei pana Genesis 11 toda kuverenga verse 10, toverenga 12, toverenga 14, toverenga 16, toverenga verse 18, toverenga verse 20, toverenga verse 22, verse 24, verse 26, verse 29 neverse 30. Tiri kuteera dzinza raShemu. Handei Genesis 11 verse 10. Ndiwo marudzi aShemu. Shemu akanga ana makore ane 100, akabereka Apakshad. Mvura zhinji yapfuura makore 2. Verse 12. Apakshad wakagara makore ana 35, akabereka Shera. Shera wakagara makore ane 30, akabereka Ebheri. Ebheri wakagara makore ane 34, akabereka Peregi. Peregi wakagara makore ane 30, akabereka Reu. Reu wakagara makore ane 32, akabereka Serugi. Serugi wakagara makore ane 30, akabereka Nahori. Nahori wakagara makore ane 20, akabereka Tera. Tera wakagara makore ane 80, akabereka Abhramu naNahori naHarani. Abhramu naNahori vakazviwanira vakadzi. Zita remukadzi waAbhramu rainzi Sarai. Zita remukadzi waNahori rainzi Mirika, mukunda waHarani baba vaMirika baba vaIsaka. Sarai wakanga asingabereke, wakanga asino mwana. Right. Panapa tateera kubva pana Shemu. Yes. Kusvikira pana Abrahamu. Yes. Right? Abrahamu muzukuru waShemu, muzukuru waNoa, muzukuru waAdamu. Yes. Right. Hatichinzwai manje tidzokere kuna Genesis 12
takamboikurukura muchidzidzo chakapfuura. Verse 1 kuenda pa5. Zvino Jehovha akati kuna Abrahamu, ibva panyika yako nekuhama dzako nekuimba yababa wako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza. Ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, anokutuka ndichamutukawo. Marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Naizvozvo Abrahamu wakaenda sezvaakaudzwa naJehovha, naRoti wakaenda naye. Abrahamu akanga ana makore ana 45 pakubva kwake Harani. Abrahamu akatora Sarai mukadzi wake, naLoti mwanakomana womwanakomana wake, nepfuma yavo yose yavakanga vaunganidza, navana vavakanga vabereka paHarani, vakabuda kuenda kunyika yeKenani, vakandosvika kunyika yeKenani. Right. Abrahamu muzukuru waShemu. Yes. Tiri kusangana naye achidaidzwa naMwari. Achinzi chibva muhama dzako. Uende, ndiruda kutanga rudzi newe runyowani. Apa haasi kuda kutanga zvekutanga amboparadza vamwe. Zvakaita pana Noa. Saka kutanga kupi pastor? Right. Ari kuda kutanga rudzi. Ndoda kuti muone chaakatsaurirwa. Rudzi rwacho kuti rwaifanira kuitei. Genesis 18 pavesi 18 na19. Genesis 18 verse 18 na 19. Right. Abrahamu zvaachava rudzi rukuru rune simba, nendudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa maari. Nekuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake neveimba yake vanomutera, kuti vachengete nzira yaJehovha, vaite zvakarurama nezvakanaka, kuti Jehovha auyise pamusoro paAbhurahamu izvo zvaakataura pamusoro pake. Abraham ari kunzi ndakudaidzira chinhu ichi kuti ubve pahama dzako. Right. 1. Urarame zvakarurama. 2. Wodzidzisa imba yako kuchengeta mitemo yaMwari. Wodzidzisa nyika utsvene. Saka ari kunzi iye ndicharopafadza vanokuropafadza. Kuti vanenge vakuteerera vachakomborerwa. Saka Abraham akatsaurwa naMwari kuti ave mudzidzisi, ticha wedzimwe ndudzi. Anodzidzisa kuti Mwari anonamatwa sei. Nekuisa pachena zviya zvanga zvitaurwa kunzi mwana wemukadzi achazoya kure yaJesu. Zvese izvozvo ndozano raaifanira kudzidzisa kuti kuchauya ruponeso ruchauya kuburikidza nekuuya kwaJesu achaponesa vanhu. Ndo dzidziso dzaifanira kudzidziswa nani? NaAbraham. Right. Genesis 21 verse 1 to 3. Genesis 21 verse 1 to 3. Zvino Jehovha wakashanyira Sara sezvaakataura. Jehovha akaitira Sara sezvaakaudzwa. Sara akava nemimba, akaberekera Abrahamu mwanakomana pakukwegura kwake. Nenguva iyoyo yakanga yarehwa naMwari. Abrahamu akatumidza mwanakomana wake wakaberekerwa naSara zita rinonzi Isaka. Uri kuona kuti Abrahamu akadeedzwa ane makore 75. Sara ari pa65 vasina mwana. Kwaigara Abrahamu kwaitoitwa zvemashai. Ndosaka Mwari akaita mavune kusunga ura hwaSara kuti asabereke. Wakamboona kuti tuvana kana tukaberekwa patinenge tuchitamba kumahumbwe tikunoimba nziyo dzezviri kuitika mumisha. Ndizvozvo. Saka Mwari akaziva kuti vakakurumidza kuzvara, kamwana kacho kanokura kakatovhiringika nekanamatiro kari mumusha. Saka ngavanonoke kuzvara. Kana ndazovabvisa vapavo ndozovapa mwana. Andozona. Saka vakaenda uko vakanogara 20 something years vakamira. Chaiitirwa naMwari kuti chero naivo vana Abrahamu vaone kuti uyu haasi singori mwana nje uyu. Isimba raMwari. Zvatoona Mwari mukati. Dzaprogramu dzaMwari. Zvekuti pakazvarwa Isaac vanhu vese vakabvuma kuti pane project yaMwari hombe apa. Iri kuda kuitwa. Iri kuda kuitwa. Handiti wapaona kama. Enda pana Genesis 22 verse 10 na 12 ne verse 15 kuenda pa 18. Genesis 22 verse 10 kusvika pa 12. Zvino Abrahamu akatambanudza ruoko rwake akatora banga kuti abaye mwanakomana wake. Ipapo mutumwa waJehovha wakadanidzira kwaari ari kudenga akati, Abrahamu, Abrahamu. Iye akati, ndiri pano hangu.
akati, usaise ruoko rwako kumwana, usamuitira chinhu, nekuti zvino ndinoziva kuti unotya Mwari, zvausina kundinyima mwanakomana wako, iye mwanakomana wako mumwe chete. Ipapo mutumwa waJehovha wakadana Abhuramu rwechipiri ari kudenga, akati, zvanzi naJehovha, ndakapika neni ndimene ndichiti, zvawaita izvozvo ukasandinyima mwanakomana wako mumwe chete, ndichakuropafadza kwazvo, ndichawanza vana vako kwazvo senyeredzi dzekudenga, uye sejecha riri pamhenderekedzo dzegungwa. Vana vako vachava varidzi vemasuo avavengi vavo. Ndudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa muvana vako, zvawakateerera inzwi rangu. Abrahamu manje panguva yaakatestwa naMwari, Ishmaeri anga aenda, vanetsana na Sara na Isaac. Asara ana Isaac, Mwari ndobva ati kuna Abrahamu, tora Isaac unomuita chibayiro kugomo, umuuraye umupise sezvinoitwa mbudzi nehwai. Abrahamu ndobva asumuka, ndobva aenda. Aenda kuya anamata, asumudza banga kuti achicheka mwana. Anobva abatwa ruoko nengirozi, onzi Mwari ati, chirega kuuraya mwana, ndaona unonditeerera. Ndobva atarisa kuseri kwegwenzi, ndobva aona kuine hwai, ndo yaakazouraya. Mwari aida zvakare kuisa maari kudzokorora chidzidzo chekuti muchaponeswa, hamuzviponese imi. Panzvimbo penyu makanditadzira pachafa Mesiya. Ndo gondobwe raonekwa riri seri kwegwenzi riya. Saka ndo mharidzo yaifanira kuparidzwa naAbrahama kuvanhu. Ndo zvaainzi atiche. But aifanira kuzviticha nekuzviexperienza achienda, zvaida kutenda kwekuti unzi enda unouraya mwana. Mwana wacho ari kunzi ndo muchabuda nerudzi imomo, onzi ngaaurayiwe. Ndo yamunozonzwa kuna vaHebheru ichinzi akatenda kuti chero ndikamuuraya Mwari achandidzorera, achamuka. Saka atanga panyowa naAbhurahamu. But pastor, sorry henyu, inyaya iyi iri kubuda zvakanaka. But musoro wenyaya uri kuti Muisrael Ndiani. Ipapo hatibvipo, asi rega titange tanzwa kambo tigoya tosumudzira. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi muhurukuro yedu muIsraeri Ndiani. Regai tiverengerwe Genesis chapter 25 verse 21 tigoverenga 24 kuenda pa 26. Genesis 25 verse 21.
Zvino Isaka wakanyengeterera mukadzi wake kuna Jehovha nekuti wakanga asingabereki. Jehovha akanzwa kunyengetera kwake. Rebheka mukadzi wake akava nemimba. Zvino mazuva ake okubereka akati asvika, onei vana vaviri vari muchizvaro chake. Wekutanga akabuda ari mutsvuku, miri wese wakaita senguo ine mvere. Vakamutumidza zita rinonzi Esau. Pashure munin'ina wake akabuda, ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaEsau. Vakamutumidza zita rinonzi Jakobho. Isaka wakanga ane makore 60 pakuberekwa kwawo. Tatera nyaya yedu. Yes. Kubva kuna Noa tapinda nemuna Shemu. Shemu akaita dzinza rake rikanobuda muna Abrahama akazodaidzwa naMwari. Yes. Kuzi ndoda kuti uve ticha wekudzidzisa nyaya dzeruponeso. Yes. Abraham ndiye azobereka mwana anonzi Isaac. Okay. Auya zvinoratidza kuti pane ruoko rwaMwari kuti atiche futi nyaya. Kuti atiche nyaya idzi. Okay. Isaac ndiye ari kunzi akabereka matwins. Esau na Jacob. Esau na Jacob. Right. Tiri kufamba nenyaya yedu, tiri kutsvaga kuti muIsraeri ndiani. Alright. Hatisati takanganwa mufundisi. Ande pana Genesis 32 verse 25 kuenda pa28. Genesis 32 verse 25 to 28. Zvino wakati achiona kuti haagone kumukunda, akamubata paudyu, udyu ikagunika nemutsimba naye. Iye akati, chindirega ndiende nekuti utonga hwotsvuka. Iye akati, handingakuregei kuti muende musati mandiropafadza. Akati kwaari, zita rako ndianiko? Iye akati, Jakobho. Akati, zita rako harichanzi Jakobho asi Israeri, nekuti wakarwa naMwari nevanhu ukavakunda. Very good. Madzoka right. Saka chii chaitika panapa? Jacob paakudzoka kwaRabhani kuya kwaakambotizira kuyawo. Yes. Ari kutya kunosangana naEsau. Saka usiku hwese akarara achiita mutsimba nengirozi. Asi tiri kuziva kuti ingirozi. Yes. Saka ngirozi ndo yakazomupwanya udyu kunze kwaakuedza. Ndobvaona kuti asi munhu wandiri kurwa naye. Yes. Zvikanzi chirega ndiende. Uye akati, aiwa, handisi kurega kuti muchienda kusvika mandikomborera. Aziya kuti ingirozi manje. Zvikanzi, alright, ndisati ndakukomborera zita rako ndiani? Zvikanzi Jacob. Jacob. But unoziva mazita ane zvaanoreva. Zvikanzi kubva nhasi hauchanzi Jacob. Wakunzi Israeri. Okay. Saka Jacob ndiye akazochinjwa zita naMwari. Akanzi Israel. Very good, Pastor. Saka mibvunzo yandiri kupiwa navateereri iri correct. Vanenge vachitotorawo sezvamadzidzisa. Right. Saka vanenge vachiti kana Israeri ari iyeyi wamaburitsaona. Right. Sei muri kuzotidzidzisa kuchengeta mitemo inosanganisira mitemo ine 10, inosanganisira panowanikwa kuti chengeta sabata, inosanganisira kuti idyai zvakati, musadye nguruve, tsuro, miramba nembeva. Zvinhu izvi zvakapiwa kuna Israeri. Hazvina kupiwa kwatiri maKristu. Right. Ndokuri kuenda nyaya yedu. Muri kuya ikoko. Saka Jacob ndiye hanzi Israeri. Akaita vanakomana 12. Right. Saka vana ivavo nevavakabereka ndo vanonzi vaIsraeri. Kusanganisira vachingonzi futi vaJudha. Nekuti Judha akabva ipapa futi. Saka vanogona zvino vagona kunzi maJudha, vanogona kunzi maIsraeri. Right. Handei kuna vaRoma 3 pavhesi 29. Because tanzwa kuti Abrahama akatsaurirwa kudzidzisa ndudzi zveruponeso. Yes. Saka handei Romans 3:29 verse 29. Ko Mwari ndiye wevaJudha voga here? Haazi wevahedheniwo here? Wono wevahedheniwo. Paul achitsanangura manje anoti ime Mwari haasi Mwari wevaJudha bedzi, haasi Mwari wevaIsraeri bedzi. Mwari ndiMwari wevanhu vese vaIsraeri nesuwo vahedheni, kureva kuti vakanga vasiri veimba yokwaIsraeri. Very good. Ndopari kuramba pachiuya mubvunzo wevateereri mufundisi kuti nevaJudha aida kuti vasadye nguruve, vachengete mitemo ine 10, vachengete sabata. But kunesu vahedheni vakazotendeuka, tinosunungurwa pane izvi ndezvevaJudha. Right. Hatichandei pamberi tinzwe. Tiri pana vaRoma 3 papo verengai vhesi 1 na 2. Romans 3 verse 1 na 2. Ko muJudha unopfuura vamwe neiko? Kana kudzingiswa kunobatsireiko? Zvizhinji
nemitoo yose. Pakutanga kuti ndivo vakapiwa mashoko aMwari. Nekuti zvinodiniko kana vamwe vasino kutenda. Right. Hanzi saka muJudha kana kuti muIsrael ane advantage yei pane vamwe vanhu. Okay. Kana Mwari ari wedu tese. muJudha anopfuura vamwe nei. Kana Mwari ari wedu tese. Saka muJudha ane advantage yei. Zvikanzi chekutanga ndivo vakapiwa dzidziso dzaMwari. Because pakudaidzwa kwakaitwa Abrahamu ainzi atiche, Isaac atiche, Jacob atiche, vana vaJacob vaIsraeri vatiche. Zvekuti dai vaIsraeri vasina kubva pazano ndo vangadai vatori mustudio nhasi kutaura kuno imo muno matiri mukasitori isusu tikadai tisimo. Saka ndoraive purpose yavo yekuramba vachiticha vanhu zano raMwari nezvese zvinodiwa. Ndudzi dzeseka dzinoti vamwe vakabva kuna Hamu isuwe muno muAfrica, vakabva kuna Jafeti vekuEurope, nevamwe mabrothers avo vakabva nekuna Shemu, vaifanira kunge vachitichwa nevana vaAbrahama vaIsraeri. Ndo zvavakanga vatsaurirwa kunotrainwa sematicha. Ndobva wapiwa mirayiro yani. Saka muri kuti here imimi Israel kunyangwe ariyo yakashandurwa inzi Jacob. But nekumwe kutaura ndikati Israel nditicha waMwari. Ndiri correct? Nditicha wokuticha zvinhu zvaMwari. Utori correct. Ndo basa ravakatsaurirwa. Chinzwa manje pana vaRoma 9 kubva pavhesi ya3 kuenda pa8. Romans 9 verse 3 to 8. Nekuti ndaida kuti ini ndimene ndive munhu wakatukwa, wakaparadzaniswa naKristu nekuda kwehama dzangu, ivo verudzi rwangu panyama, ndivo vaIsraeri, kuva vana nekubwinya, nesungano, nekupiwa murayiro, nekunamata Mwari nezvipikirwa ndezvavo. Madzibaba ndavo, naKristu wakabva kwavari panyama, uri pamusoro pavose. Mwari unokudzwa nokusingaperi. Amen. Asi handiti shoko raMwari rakona, nekuti vakabva kuvaIsraeri havazi vaIsraeri vose, nevari verudzi rwaAbhurahamu havazi vana vake vose. Asi zvinonzi kuna Isaka ndiko kuchatumidzwa rudzi rwako, nekuti havazi vana venyama vari vana vaMwari, asi vana vokupikira ndivo vanonzi rudzi. Paul akutsanangura manje panapa kuti vaIsraeri vakanga vasarudzwa naMwari kuti vaite maticha. Asi vakaramba kuramba vakachengeta nzvimbo yavo. Handiti vapaona? Nekuti zvaisangoda head knowledge bedzi yekuziva kuti sabata isatade, nguruve haidyiwe, mbeva haidyiwe. Zvaida kuzanganisa nekutenda muna Jesu aizofa paKalvari. Vatenda muna Jesu voticha ruponeso, vachidzidzisa vanhu kuti mwatenda zano iri voticha vamwe. Right. Saka ivo vakasara vakabata dzidziso mumusoro, asi vakaramba Jesu wacho anga achiitwa nedzidziso achazotiponesa. Saka Paul oti chinonzi mwana waMwari hakusi kuve neropa raAbhurahama mutsinga sezviri vaIsraeri, sezviri maJudha. Mirai musati mapesa ipapo, pane pandanyatsobata munondikorekta kuri kwekuti ndingapapotsa. Hanzi vanonzi vana vaAbhurahamu havazi vana venyama, because pamati dzidzisa akatomboita Ishmaeri. But Ishmaeri aiwewo kufunga kwavo, wekutaura kwaMwari, wekuratidza kuti unotenda kuna Mwari ndiIsaka. Ende muna Isaka ndo makanzi dzinza richatumidzwa, kunyangwe aive naIshmaeri. Saka pari kubva panzi havazi venyama vari vana vaAbhurahamu, asi vekutenda, sezvakaita Abhurahamu paakatenda pazano rekuzvarwa kwaIsaac. Saka inimi ndo pamaa kuti chimanje makuda kutaura, ndo pari kunzi neBhaibheri anonzi muIsraeri naMwari, haasi muIsraeri nekuti mwana waJakobho kana kuti waAbhurahamu, nekuti Ishmaeri aitovawo asi haasi muIsraeri. Verenga vaRoma 10 unzwe vhesi 11 kuenda pa13. Romans 10 verse 11 to 13. Nekuti rugwaro runoti ani nani unotenda kwaari haanganyadziswe, nekuti muJudha nemugiriki havasiyani, nokuti mumwe ndishe wavose, wakafuma kuna vose vanodana kwaari, nekuti ani nani unodana zita raShe uchaponeswa. Saka
ani nani anotenda kuna Jesu anoponeswa. Saka muIsraeri nhasi kana Mwari akagara pasi achiti ndakandasarudza Jacob ana oberekwa achinzi Israeri, akatozotumidzwa naMwari kunzi Israeri. Nekuti ari pa special assignment. Ndosaka atumidzwa kudai. Basa rake kutenda muna Mesia anozouya woita mwana waMwari nekudzidzisa dzimwe ndudzi ruponeso urwu. Saka pataenderera mberi apa pastor, akunzi muIsraeri apa izita rutobva kuna Mwari, kwete rine chekuita neropa. Aiwa. Saka zita iri rinotumidzwa vanotenda, 1 vochengeta dzidziso dzaMwari, 2 vochidzidzisa dzimwe ndudzi. Ndiye muIsraeri. Wapabataka? Saka isusu manje kana takatariswa inzwa Paul achitsanangura pana vaRoma 11 verse 17 kuenda pa 23. Romans 11 verse 17 to 23. Right. Zvino kana mamwe matavi akavhuniwa, iwe muorivhi wokudondo ukabatanidzwa pakati pawo, ukava nemugove pamwe chete nawo pamudzi nemafuta omuorivhi, usazvikudza pamusoro pematavi. Kana uchizvikudza, hauziwe unotakura mudzi, asi mudzi ndiwo unokutakura iwe. Zvinewo uchati matavi akavhuniwa kuti ini ndibatanidzwe. Ndizvozvo akavhuniwa nekusatenda kwavo, iwe unomira nekutenda kwako. Usazvikudze asi utye, nekuti kana Mwari asina kurega matavi okutanga, haangakurege newewo. Zvinotarira tarira unyoro nokukasharara kwaMwari, kukasharara kuna vakawa, asi kwauri unyoro hwaMwari, kana uchigara paunyoro hwake. Kana zvikasadaro, newo uchatemwawo. Naivo kana vasingagare pakutenda kwavo, vachabatanidzwa, nokuti Mwari unogona kuvabatanidzazve. Panapa chichirutauro. Mwari akufananidza zviri kuitika izvo achitora pamuti wemuzambiringa. Anoti iye pane dzinde ndiye Mwari, ndo hunde yacho. Stem. Right. VaIsraeri panyama vanga vari mapazi ari pahunde. Asi pane zvibereko zvaitarisirwa naMwari zvekutenda nekudzidzisa dzimwe ndudzi. Saka pazvakashayikwa, bazi iri rakagwanurwa ndobva raraswa. Kureva vaIsraeri panyama vakabviswa nekusatenda kwavo. Ndobva kwaonekwa kwauri kwatiri isusu vahedheni. Tatenda muna Jesu. Paul ari kuti iye takasvikonamirwa, tanga tiri bazi remuzambiringa wekusango, ndobva tasvikonamirwa. Grafting, takagraftirwa pahunde yemuti. Asi tagraftirwa ka, Mwari ari kutarisira matiri kubereka zvibereko zvekutenda nekuparidza, kudzidzisa nekuchengeta mitemo yaMwari. Unoziva kuti ndo pandinoona kuti kunaka kwaMwari neukuru hwaMwari. Isusu unoziva kasitoni kwatakakurira kwatakaberekerwa. Isaka tisingaiti chero munamato wesadza chayeumba wokuti tinotenda nesadza rataa kudya iri. Ayo. Saka zvoti kana ndichifunga kuti ndiri mustudio nhasi. Mataurenyuka mubva matitonge zvinonzi vanhu vese zvinova kunamatiro sadza rungopurwa rakadaro. Saka asi tiri kutika urongwa hwaMwari hwanoti ndakanokutora iwewe muzambiringa wokusango kwako kunamira. Chaanongoda matiri kasitoni ndechekutenda, tochengeta mitemo yake, toita basa rake rekudzidzisa vamwe. Saka kana wauya ukaita mukristo unoitwa mukristo nekutenda muna Jesu, ende Mwari anokutarisira kuchengeta mitemo yake. Kana atirega nguruve yakuna kuti ndezve waIsraeri, nekuti ndiwe Israeri yacho. Kana atiregera mbeva yakuna kuti ndezve maJudha, ndiwe mujudha wacho nekutenda manje, kwete nekuzvarwa. Wosaka pfungwa iye kuda kutsaramudza nhoroondo kwayatangira, wosikuti parutanga New Testament hatisinei nezvirugu, haisi kubuda manja. Aibuda apa izanura Satani iro. Haisi kubuda, because pfungwa zhinji unonzwa vanhu vachiti Israel. Vari kuda kunoti Old Testament wamunya. Vachiramba Sabata. Nekuda kuramba vachidya nguruve nembeva netsuro.
yeti ndikutoona kuti maitiro aMwari chichiri chinhu one. Aida kutenda kuna Abraham, oda kuti achengete zvaakarayira, oda kuti adzidzise vamwe. Ende ndopfungwa inongoenda even vateereri, ndopfungwa iri kubuda even muNew Testament itsva. Saka chindikongludira mufundisi, muIsraeri ndiani? muIsraeri mirai nditange. muIsraeri ndiani ari kunzi atende kuva nefaith, ari kunzi achengete mitemo yaMwari, ari kunzi adzidzise vamwe. Nhasi muIsraeri iye ndiani? Anobuda napaviri. maJudha aya maIsraeri chaiwo paropa akatenda muna Jesu vanoramba varipo. One, nesu tagraftwa tikatenda tava vaIsraeri. Ndosaka bhaibheri richizoti hakuchina muJudha hakuchina mugiriki, asi naJesu taachunhu chimwe chete muna Mwari. Atitozvona. Saka kudzidzisa kwatiri kuita ukauko, kana isusu vanga vasiri vaIsraeri panyama tikatenda tikadzidzisa zviri correct. Wozoka tichikwana temporary ticha akabota aita misiri nyasi ndobva adzingwa, ndobva vatorwa temporary ticha kupedzisa temu. Vana vakatonyora vakatopasa. Hazvinzi zvakabva kuna temporary teacher. Saka vaIsraeri pavakabva panzvimbo pavo pakapinda Castoni akadzidzisa, haikona kuzoita temporary pakunamata. Tiri kureva kuti pazvinhu zvaMwari wanga wagara usiri muIsraeri, ndagara ndisiri pa, asi wauya paumwe nengare kuti awa havana unzwisa chavadedzerwa. Very good. Ende kana wauyawo kuzoita mukristoka, ibva wadzidzisawo vamwe. Ndo chikristo chakakwana. Vateereri, todawo kutendai patanga tiri pakati pechidzidzo chinoti muIsraeri ndiani. Toda kutenda nekujekesa kwebhaibheri. Chishingairai kwamuri ikoko. Chiregai kuramba muchivhika. Mwari akati vaine kutenda, imi mongoda kutenda. Semu Mwari akati chengetai mitemo, movhika moti ndezvaIsraeri. Mwari akati chifambai muchiudza vamwe vhangeri, movhika moti ndezvaIsraeri. Ngativei nekutenda. Mwari otipa simba tochengeta mitemo yake. Mwari otipa simba toparidza kunaka kwake nezano rake. Dai Mwari akukomborerai. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Kana pangaita mibvunzo kana zvimwe zvamunoda kuti titaurirane kwamugere ikoko, kune hama neshamwari vavakidzani venyu vanopinda sangano rema7th Day Adventist. Endai kwavari nemibvunzo yenyu, vanoziva kuti vanoenda nemikupi. Asi kana maramba mungori neshungu dzekuti munoda kutaura nesu, torai nhare idzi, mutifonere, mutumire mameseji, matext, mutumire mawhatsapp message. Tinoramba tichitaurirana nekukurukura tiri muchirongwa chino, The Second Coming of Christ. Number dzinoti 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tisangane muchikamu chinoteera. Mwari vave nemi. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe imwi moti ndinokutumami